atibatike zvechopu chopu. Right. Makamonzwa wedhiri rinogara chitaura neshona hanzi rine manyanga aripotirwe. So this guy arunze Rizzo wafoyo akubvondora nyaya dzacho dzese panapa. Aida ndichaziva kuti toita sei. Right. Comrade Chris Mutsvangwa, Obed Mpofu, George Charamba and Patrick Chinamasa vaneta negomera uripo vanzwisisei pavamire pakaipa. Ndo mamirira akaita zvinhu zvacho. These guys vari kunzi vafunga ini zvangu ili aya uri kutongoti vana ini ndingachadii zvangu ini because chinoitika ndechekuti munhu akatarisa Mutsvangwa akutarisa kuti ndakabva kure ndichishandira varume ava, ndakabva kure ndichingori nhingi ndichingodai Chinamasa kuti achaenda avasi Chinamasa wakatomutarisa munhu kuti hapasina asi still useful in the party. Vanhu vayo ngoti vakungomirirawo kungonzi kana kuti zvazvo ngonzi tichingogarira vana kana tachemberera mugame. Obed Mpofu ndo vaya vekuzongobviswa zviya zvisinganzwisisika. Saka vari kunzwa vomana yayo chingovanzwisisa because zvinhu zvacho zviri pavari andori ma1. But handisi yega nyaya yandototi tingoonesana panapa. Ndikuziva kuti nyaya idzodzidzika inyaya dzekuti dzinoda kungotangwa ipapapa. Ndimoona kuti nyaya yacho totanga ipapapa. Series renyaya yavo iri kuuya. Saka ndangoti it's very important for you people to understand kuti something is about to happen zvichibuda nekune vakomana iwayo. But ndikuona pane nyaya iri kutaurwa iri kutenderedzwa na Lynn Stasia, Comrade Lynn Baskoro news to the world. Aiwa Comrade Lynn vanopedza bhora. Comrade Lynn Street Brigadier vakadzibata kuti dzvinya dzacho. Vanga kutaura kuti 2 Zimbabweans zviudze Gondo and Brenda nyika Zingizi manager Fame Code graphic designer and printing graphics. Acting as both graphic designers and logistics coordinators, they oversee the production of all campaign materials for Zvigananda at the Kubakwashe office after activities are directed by their primary handler, Army Commander Asha Tafumane, an official recognized for employing female operatives to spearhead his operations. Kucha chemiwa chete ende nyaya yacho mpapa kunzi anakandishaya masire mbwatemba mliswa and company. Musafunge kuti makangwara zvekusvika apa. What are you up to? Who send you to what end? Ndati miswai ende nyaya dzacho ndo dziri kudzidza kuprindwa kwama-t-shirt aripo. But ndiri kuona kuti vari kuzonetsana naTemba Mliswa at the end of the day because Temba akangotangonzwa zita rake anobva angojambira panyaya dzacho. Temba anga ari kupisa wiki achitaura kuti zvoni iye munin'ina waMnangagwa and a lot of people have been shocked because inyaya yekuti vanhu vanga vasiri kuzviziva kuti Temba munin'ina waMnangagwa achitoclaima kuti Mnangagwa akatoenda kanoviga baba vake. Saka ukaona munhu akutaura nyaya idzodzo unozviziva, you know it, kuti vanenge vakabva kure kana kuti vanenge vachiitirana dzizhinji dzinenge dzichitsikiswa behind the closed doors. For now regedza tionesane zvitaura naTemba Mliswa panapa ende kana tangopedza ipapa totobudana we call it a day because ndozviziva kuti vanhu vakawanda mune muda kuita. Right. Ari kutaura kuti what is your own end game in creating and spreading your own lies? Iwewe ndiwe unotoda kumiswa because your agenda is clearly to create pressure and inflate emotions. If I wanted to be part of such a demo, I would be leading from the front, not this hodgepodge nonsense. I have no time for such drama. Temba Mliswa ari kutaura kuti zvoni ana Lini nerimwe team hanzi ndo vari kupa pressure. Hanzi vari kupa pressure kuda Chiwenga kuti azoda kuwanza ningini boza. Handiti unoona kuti nyaya inoitika ndeyekuti zvinhu zvese zvikuitika zvikaona kuzonzwa kuprindirwa ma-t-shirt kunzi basa rakupera obvious unogona kungomuka wamuchiki. Saka ndo zvekutaura naTemba kuti ndiye ari kuda kutokushidzira uyu kuti atopinda ma1 punya kuti vanhu patience havasina kabhozi. Vanhu vanga vari kuonera dhiri kubva kare, kubva pakatanga chinhu zvese izvi vanhu vanga vari kuona, vakavhura maziso, vakatarisa, vachionera dhiri ro kuti okay
Saka apa ndo zviri kudai so geza atoya atodai so ka noka mabhunu atosungwa ka geza atoya after that bhafa Sarowa akabva afa. Hapana Knox Chivero manje Knox wacho vese ari kungosimbisa uchiwenga wacho but haasi kudaira zvakawanda zvinongoitika at the end of the day and hakuna ari kunyatsoziva neinformation yakakwana kuti nyatsoziva kuti varume vanoshanda vese havashande vese kana vachishanda vese connection yacho iri kubva nekupi inenge ichingoshayikwa. It's wireless connection yacho it's wireless haidai iri wired kuti mutrace kuzotambo kuti okay kana pandichitiwo iri wired ndiri kuti chi hakuna kana munhu one because panoitwa zvinhu zvese izvi let me tell you something panoitwa zvinhu zvese izvi panenge paine tambo inotracewa yekuziva kuti mari dziri kuitiswa zvinhu dziri kubva kuna ningi pari kudai so manje apo ichinzi iri wireless hakuna anokwanisa kutrace kuti chiwenga akambosponsor chipa zvinhu zvacho hapana kana chinhu one ari kutoudzwa operation navanhu kunzi itawo kudai so pindai apa kana ibaba yenyu nguva iyi handimi kuzviona. Saka hakuna ari kunyatsonzwisisa kuti ari kushanda nevanhu ava here haasi kushanda nevanhu here. That's why uri kuona kuti muliswa manje akatraya zvaakatraya akati ndiori kushanda nevanhu ndiori kuti asei chinja achitaura zvinhu zvese kubva mashure kwega but zvashaya basa manje zviri so after everything after zvashaya basa chitarisai pasvika nyaya yacho manje ndo paakunzi imimi muri kungopawo munhu pressure kuti angotsamwa but hapana yamukutaura. Ndikuona vamwe vechidiki vari kubudawo futi vari kutraya kuda kunodairira nyaya dzekuti nyaya dzehesekia dzakaita se ndotozvishaya. In life let me give you something example inokwanisa kubatsira. Usafe wakapinda nemwoyo pana politician never especially anenge ari in power. Usafe wakaita zvinhu izvozvo nekuti one day uchasara uri disappointed. Kana wadisappoint unongo wavenga nevanhu wacreate maenemies. Tarisa zera rako wotarisa zera remunhu uri kuda kusimbisa wacho uri kuda kuswera uchisapota kuita teki kudaro zvekusvika pakunetsa navanhu wakaita sana retired general uchiwenga vaya nebasa hombe ravakabata rinotyisa kudaro. Amen. Zvinonetsa ndapedza nemi kedza ndibva ndangoshandisa mukana vanhu vaya vada kuregistora macompanies nekuvhurira maFNB business account vasina mawork permits kana mastudy permits muno muSouth Africa. Batai mukoma Owen education research namba dzavo ndodzo dziri dzichibuda pascreen apo vanokubatsirai vanokuitirai vari kwavari ikoko imi muri kwamuri ikoko handiti so contact them pane namba dzavo utaura navo mukoma Owen ndanzwa kuti muri kurwa basa rakanaka kudai so muri kuregistra mumacompany wavhurira maFNB business ndiri kudawo kuitirwawo zvangu wotoitirwa chinongodiwa ipapo passport iri valid. Musazoti ndakuudza handiti zvemunhu anozoenda otanga kuti saka chakati chinozoningirikina here kana kuti otanga kubvunza mubvunzo nhando zvinoita vamwe zvekutanga kubvunza zvebusiness permit. Business permit kuna vanhu vanenge vachiida garai mazviziva kuti munhu anodaenda kubusiness permit ka unotoenda mene kumaofisi kwacho koko unozvikodza unofambirawo kumwo and kunofanira kunge une something like 5 million muaccount mako saka usapuwe confusion iyo nevanhu vanobvunza zvemabusiness permit. Endai kumaofisi emapermit munokuziva imi kumafezi wati munokuziva imi munoenda mega. Izvi zvandiri kutaura izvi zvekwamukoma Owen ndezvevanhu vanenge nemapassport but vachida kuregister macompanies nekuvhura maFNB business account. Ndopandiri kuti this is your chance. Taurai needucation research ikubatsirei moitirwa zvinhu zvenyu zvinobatika nguva iripo. Vari nationwide vanhu namba idzodzi ndo ofisi yacho iyoyo unototaura navo vari kwavari iwo uri kwauri ikoko wotokuitira.